Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya iri kutendera ma streets social media nyaya se Wicknell. Pani news iri kubuda dzekuti se Wicknell vatenga a private jet ye $2 million USD. Izvaitika mushure mekunge se Wicknell vanga vachitrenda ndofunga mazuva apfuura vakatenga 3 ma-Rolls Royce muri Zimbabwe. Nhasi vatenga private jet ye $2 million USD. Pane video ratakuvigirai muri Zimbabwe. Se Wicknell vari pa-airport vachiradza ndege yavo yavatenga zviri kunzi ndege iyi vachanga vachishandisa for business meetings avachanga vachida kuatenda muri Zimbabwe. Ona video yemuti zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ma airport manyama. We're good to go.